Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai secrets and confessions. Our other channels, they now do appear on our home page panapa pa YouTube, so if you want you can subscribe also to those channels. Then kune mamwe malinks andichange ndichipostawo mu comment section ndichiti let us try and support these Zim YouTubers. Regai vatapinda muma confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi makadi mukoma nashi, can you please hide my identity? Ndiri kukumbirawo kuti mundisirewo nyaya yangu mu group. Kune umwe murume anonzi mukadzi wako anonzi Yuvoni ari kudanana nababa vanotengesa madrinks muno muSoweto. Madrinks awa vanomatengesera panonzi pub. Ndanzwa friend ya Yvonne ichitaura neumwe mukadzi hanzi Yvonne ari kumusha izvezvi, asi paanodzoka ari kuda kuti baba ivavo vamumitise. Then over anyepera murume wake kuti nhumbu yacho yaanenge ava nayo ndeye murume wake. Zita remurume ndatorinzwa mukadzi wacho paanga achiti murume wacho inini handimuzivi, asi kana ukatarisa paFacebook zita rake rakanzi ndatenda hangu, notify me kana mukaposta. Hey, zvakangooma hazvo mujolo the pandemic. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana nashi, nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndiri mukomana ane 21 years. Ndiri munhu akakura achichengetwa naamai. Zvinonzi baba vangu vakaramba ndichiri nhumbu ndisati ndatombozvarwa, ende baba vangu handina kana kumbobvira ndavaona. Vakasvika pakufa ndisati kana ndamboona face yavo, ende zvinonzi pavakafa ndakauya kuzotorwa tikabva tanzi tinofanira kuenda kunhamo kwavo, but at that time inini I was very young. Hapana kana chandaiziva, ende zvinonzi kunhamo ikoko ndakafuridzirwa mweya wemufi. Zvese izvi ndakaita zvekuudzwa cause zvakaitika ndichiri mwana mudiki, ende patime yacho yandakaudzwa ndaisatombozvitora serious nenyaya yekuti ndanga ndichiri mudiki plus life yangu yainge ichiri nani. But now ndanzwa mukoma nashi, mulife hamuna kana chiri kufamba mukoma. Kana ndikawana basa mukoma handiiti kana 2 months ndinenge ndatodzingwa. Even my relationships chaiwo haagari kana mwedzi ndinenge ndatorambwa. So ndanga ndichikumbirawo help mukoma. Kana kuine vanoziva kuti dambudziko iri ringava richipedzwa nei mukoma, ndingatendawo hangu. Ndanga ndichikumbirawo kuti muzonotifya kana mukaposta. Ndiyo nyaya yatatumirwa nemwanakomana uyu ari kutsvakawo rubatsiro rutori serious. Let us try to help him either comment section kana kuti munouya kuinbox kwangu. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello mukomana nashi, I am one of your listeners kuchirongwa chenyu chekuFacebook. Ndauyawo nenyaya yangu. Nhasi makuseni ndati ndakarara ndabva ndarotawo tichiita sevanhu vanga vari papati, but chandishamisa vanhu vose vanga varipo vanga vakapfeka zvinhu zvewhite, asi nevanhu vatanga takagara navo tanga tichiita sevanhu vasati vawana chikafu. Tanga takangogara zvedu takatarisa vanhu vanga vachidya, but munhu wandaona anga achiita kunge munhu ari kuratidza kufara ndishinzo uya anoita zvekuimba music. Chazoitika paanga achidya ipapo panga pachiratidza kuti panga paine mamwe macelebrities anoimba, asi munhu anga achiimba ndeuya anonzi Bazuka. Anga achiimba song iya inonzi kumba kwedu, asi chiso chake changa chisinganyatsokuoneka, but munhu wandanyanya kuona ndiShinzoman. Kana kuri kunzi iye Shinzoman achanzwawo hope idzi ngaafambe, sekuti kurota hope uri papati hanzi achisi chiratidzo chakanaka. Idzi ndidzo hope dzangu mukomana nashi. Please ndiri kukumbirawo kuti mundiposterewo. Vanotuka tukai zvenyu, asi idzi ndidzo hopewo dzandarota. Ndo message yatareceiva kubva kuna Haidi. Let us talk about it mu comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi, inini ndinewo nyaya yandiri kuda kuti mukwanise kundibatsira au follow mu comment kana maposta. Ndinewo hama yangu akanga aine mukomana waaidanana naye, but hama yangu iyi yanga isiri serious nemukomana uyu.
cause hama yangu uyu anga aine umwe mukomana aigara kuzimu, ende mukomana uyu umwe wacho aiva kunze kwenyika. Hama yangu yaingoda this guy kuti akwanise kumupa mari. Hama yangu iyi was not in love at all, but aingoda zvake kungodya mukomana uyu mari yake. Then nerimwe zuva ndakazonzwa hama yangu uyu achiti iye isusu tinoziva zvekuita kuti murume akwanise kukupa mari. To cut my story short, hama yangu iyi akazorasiswa nemukomana wake uya aida wekuzimu. After I think 2 years they could talk nemuface weku-South Africa uyo waingodya mari, but vaingotaura here and there. But ndega ndaitoona kuti this guy ari ku-South Africa aingoitiswa cause anga atova munhu ainge akura, ainge ava kutodawo zvekusettle down nekuwana. But hama yangu yainge isitombori serious. Then hama yangu zvekuzimu paakaona kuti zvainge zvakona, akabva auya ku-South Africa kumukomana uya waainge achingodya mari yake. Achiri kuzimu she tried kutaura ne-this guy waaida here and there, but zvakabva zvaramba. So paakauya kuno iye hama yangu iyi anenge ari kumba kwedu most of the times. So recently ndakabata foni yake iye achigeza, then I saw kuti iye ne-the guy wekuno ku-South Africa vanotaura vose, but not always. Vanotaura kunyangwe nema-calls, but apa pa-WhatsApp vari kutaura nenhamba yaishandiswa nehama yangu achiri kuzimu. Then pane dzimwe nhamba dzisingazivikanwe nemukomana uyu wekuno ku-South Africa dzava kushandiswa nehama yangu iyi, but uyu mukomana wekuno ku-South Africa haasi kuzviziva kuti hama yangu iyi ane dzimwe nhamba dzaasingazivi. Then ndakabva ndaona imwe message yakasendwa nehama yangu achituka mukomana uyu ari kuno ku-South Africa, achimutuka kuti ndiri kutoshaya kuti why ndiri kudanana newe, because kudanana newe kwandiri kuita I'm just doing you a favor, unonhuwa bla bla bla. Painge pakanyorwa zvinhu zvainge zvakawanda, of which this guy uyu weku-South Africa ainge akatomboona vana sekuru cause aitoda zvekuroora. Not sure kuti chainge chiri chokwadi here, but I think kuti vakatomboenda kuna moms vemusikana uyu anova hama yangu. Moms vake pavakazoshaya iye akabva atanga kungotsika-tsika achiti hey, I am now confused, but iye ainge achiziva zvake kuti kune umwe mukomana waanoda ari kuzimu. But mukomana uya paakazomurasisa ndakazoona kuti ainge ava kusenda message kune imwe nhamba yaainge akasevha kuti mama, ende vainge vaine dzimwe nyaya dzavaitaura. Ndakangoverenga ndichimhanya, but message yandakabata yainge yakanzi mukomana wako uyu atova neumwe munhu waava naye, ende musikana iye akatozvitakura. It won't be possible to separate these two nenhau yekuti musikana uyu akazvitakura. Asi kuti ukwanise kuva separate, there is only one thing chaunokwanisa kuita. Kana uchikwanisa kuenda kumba kwake wobva watora chinhu chiya to renew it, zvinhu izvi ndizvo zvaigona kukubatsira kuti ukwanise kuwina mukomana wako back. But time yareba, pamwe mukomana uyu akatama kana kuti akatenga furniture, ende kana kuine munhu akaona chinhu ichocho ziva kuti zvinhu zvako zvatofumuka, hazvichashande. Imwe yanga yakanzi unomufonera kana wava kusvika. Kana wava kuda kusvika unobva watora powder iya wobva wazora. Imwe yacho unobva watora wobva waisa pasi perurimi rwako kana wava kuda kumufonera. Kana mapedza kutaura unobva wabvisa powder iya yaunenge waisa pasi perurimi. Then after 1 week you'll come back wozomufonera uchikumbira kuti mukwanise kudzokerana zvekare, and ask him kuti but what happened between us kuti tizorambana. Then wobva wangosaramba uri zii and try to apologize. Handina kuzokwanisa kuverenga zvakawanda cause ndakabva ndanzwa shawa yava kusaburitsa mvura, ndikabva ndaziva kuti munhu ainge apedza kugeza. So this guy haana kudzoka kubva paakaudzwa nehama yangu iyi, and iye akangodyirwa mari mahara. Handirwadziwi nehama yangu iyi, ndiri kutodawo life yakanaka kwaari, but it's something zvandainge ndisina kutarisira kuti ndizvo zvaachange achiita. So last week ndakanzwa achitaura nemunhu panze, but aipopota achiti mushonga wako wakangoshanda mazuva ekutanga, now hapana kana chava kumboshanda, you are fake, handina mari yandinokupa because nothing has worked. Ndakagara ndisingachamudi
andingodi, ndaingoda kuti andibatsire kuwana basa. But since now ndava kuona kuti I am now in South Africa, I don't want him anymore. Andichatombonzwi kumuda and andimudi zvachose. I just wanted to use my fake love in exchange of iye kuti akwanise kundibatsira kutsvaka basa. Saka don't call me, zvakatopera because zvandaida zvacho zvakatoramba. So ndakazonzwa hama yangu yava kutaura iyo ichiti ndaingodawo ngoita nurse aid ndikwanise kuendawo kuchando because life yacho ma1 mabasa haasi kubatika. Honestly, I feel like this guy might be a prayer warrior. Hama yangu iye handisati ndatombomuudza hangu kuti I know what you were trying to do. Ndomuudza zvandakaona mufoni yake here kana kuti ndongonyarara. Ndikuda kungoti kune vamwe vasikana kunze uko hakuna murume ari perfect. Munhu unotomuchinja kuti iye ave zvaunoda kuti ave muchibatsirana, ende hakuna mushonga unokunda kunamata ende nekusiya zvekushandisana murudo. I am sure this guy, if you could know munhu waaidanana naye nezvese zvaainge achiita kuti vakwanise kudanana behind his back, zvinhu zvacho zvaikwanisa kusazotombomira zvakanaka. I don't think kuti vaikwanisa kuzofa vakataura vose zvekare. Time yekuti watumirwa mari neumwe mukomana woita umwe mukomana zvekare, I will follow mu comment section. I just hope kuti munhu uyo ari kunzi ane nhumbu this guy is safe nemwana wake, because pane zvimwe zvinhu zvandakazoona zvainge zvichitaurika paaitaura namama vake vaya vekuzimu. So sehama yangu ndomubvunza kuti why ari kuzviita here, kana kuti ndongosiyana nazvo, ndongoita sekunge hapana kana chandinoziva. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Vedwe zvakangooma hazvo, regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukomanashi, inini ndiri kuda kureurura kuti ndakatumwa nehure rabankuru kuti ndikwanise kupofamadza sisi vangu. Ndiri musikana ane makore 27 years, ndiri munhu akakura ndiine ruvengo negodo nasisi, ende sisi ainge ari munhu anogona uye aidiwa nemunhu wose. Izvi zvaindibohwa, and I also think kuti dzainge dzingoriwo pfungwa dzeuwanana. Now I regret zvese zvandakaita. Sometimes ndaikwanisa kufunga kana kumuisira poison over afa hake akazororwa nabankuru, asi chakandifadza ndechekuti vainge vasina kana mari. Ndaigara ndichiseka ndichiti waifungidzira kuti wakangwara, iko zvino nhamo ichakuonesa chitsvuku. Sisi vakabva vazowana mukana wekuenda kuCanada. Vaenda kuCanada ikoko vakabva vatanga kutumira bankuru mari. Bankuru vakabva vatanga kudevelopa maproperties, vaitenga dzimba and also vakazotenga motikari idzodzo dzikaiswa pamushikashika. Ndakabva ndatsvakira bankuru girlfriend yandainge ndichiwirirana nayo, tikabva tatanga kudya mari yasisi vangu. Sisi vainge vakandiudza kuti please ndiri kukumbirawo kuti undiisirewo ziso pana bankuru. Inini ndaigara ndichingoudza sisi kuti bankuru is very perfect, havana kana girlfriend yavanomboita. Ndaigara ndichingoseka nasisi ndichivaudza kuti ini sisi I suspect kuti bankuru vanenge vanotopona nebonyo rachairo, because handisati ndambonzwa drama rekuti vakanyenga umwe munhu. But inini zvangu ndainge ndichiziva kuti ndainge ndanyengera bankuru rimwe hure randaiwirirana naro. Ndakazoenda kune umwe anobatsira mushure mekuti iye ainge achida kundigadzirira mapapers ekuti inini ndiende kuCanada ndikwanise kunogara naye, achiti ari kuda kuti ndiende kuchikoro. Ndakabva ndaudza girlfriend yabankuru kuti handei tose newewe ukwanise kupiwawo mushonga wekuti kunyangwe ndisipo bankuru vangu havazombofa vakakuramba. Inini handina kuziva kuti akazopiwa umwe mushonga wekuti sisi vangu vakwanise kuzopofamara vobva vazodzoka kuZimbabwe. Ndakaenda kuCanada kuya ndikabva ndaisira umwe mushonga wandainge ndapiwa nasawira wangu. Mushonga uyu wainge wakaita mafuta, but zvinhu zvakazoitika ndezvekuti sisi vakazotanga kubuda maranga mumaziso kusvika
vazotopofomara. For many years I've been trying kuti ndinge ndichiconvince bankuru kuti vange vachikwanisa kuya kuno kuCanada because my bills acho ava kundiremera. I have to take care of the house bills and also the medical bills because ivo sisi avachatokwanise kushanda, vangova munhu wekuti vanongogara vari mumba, zvinhu zvacho zvasvika pakundiremera. Asi bankuru nenhau yekuti vakagara vatogadzirirwa pfuma nasisi vangu, ivo zvokuya kuno kuCanada vanotaura kuti andione sekunge ndinokwanisa kubuda muZimbabwe. And also I think kuti shamari yangu uyu ari kuramba achingopakira mishonga kuna bankuru because ivo bankuru kana ukangotaura nhau dzekuya kuno kuCanada vanobva vatokwidza izwi, havadi kana kumbonzwa nezvazvo. So ndakazotanga kutaura neshamwari yangu uya paWhatsApp, but all of a sudden pandakangomuudza kuti ndanga ndichikumbirawo kuti bankuru vambouyawo kuno tionesane kuti saka sisi tichaita sei navo because ivo sisi vari kuti zvekudzoka kuZimbabwe havadi, vari kuda kufira havo kuno kuCanada. Akabva atanga kundipopotera paWhatsApp paya, akaisa mamwe mavoice note achindituka zvisingaiti achiti unofungidzira kuti ndakapusa, muroyi ndiwe. Chava kundirwadza ndechekuti bankuru vari kutorerwa upfumi hwavo nemukadzi uyu because pamaaudio pake akabva atanga kutaura kuti izvezvi unofungidzira kuti imba iya yekuMount Pleasant iri muZitamani. Ndakabva ndatoziva kuti zvese zvandainge ndichisuspecta kuti anenge ari kuchinja matitle deeds edzimba chitori chokwadi. Ndakataura nabankuru, bankuru vakabva vabvumirana nazvo. Ndikavabvunza kuti why bankuru makaita zvinhu zvakadaro, vakabva vati handiti ndine mwana naye saka ndikuda kuti mwana wangu kana ndikafa asazosara achitambura. Mukomanashi, ndiri kurwadziwa nezvose zvandakaitira sisi vangu ende chekuita chacho apatomborina. Vedare iyi ndiyo message yatakatumirwa naHaidi. Zvakangooma hazvo veduwe, regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma ndiri kumbira kuti mundivigirewo chitupa changu. Inini ndakaroora mukadzi ainge ari mukuru kwandiri ende mazuva ekutanga, even though ndakazofind out kuti iye ainge ari muhombe kwandiri, ainge akandivimbisa kuti achandipa respect inofanira kupiwa munhurume, but zvose zvakabva zvachinja after taita mwana wedu wekutanga. Mukadzi uyu iye ane 37 years, inini mukoma ndine 32 years. Yes, I know kuti munhu anokwanisa kuzvibvunza kuti ko wakazvifambisa sei, but ndainge ndisina kutozivawo kuti iye ainge ari muhombe kwandiri. Takangodanana ndokubva tatotanga kusangana pabonde musi watapfimbana iwowo. Saka iye akabva atondiudza kuti zvawarara neni ndatova mukadzi wako, hapana kana kwandichaenda. At that time iye ainge achishanda as a stay in kumaIndia, saka ndainge ndakangosanganawo naye tikabva tapfimbana ende yainge iri Friday. Ndokubva tawirirana kuti tichaenda tese kumba kwangu. Patakasvika kumba kwangu takabva tatanga kusangana pabonde ende hatina kana kumbogara tashandisa any protection. For 1 week iye akabva aramba kuenda kubasa. Murungu wake akamufonera akamuudza kuti ari kurwara, ari kukumbirawo sick leave. For 1 week takagara tose, then pakazopera 1 week iye akabva ati sezvo wandigadha kwewiki rose ndatova mukadzi wake. Akabva azobva pamba pangu Monday yacho inotevera achienda kubasa, but ainge ava kudzoka kumba. Takagara tose kwe3 weeks, then ndonorangarira rimwe zuva ndiri kubasa kuti akanditumira message akabva ati ndiri kukumbira kuti kana uchibva kubasa unditengerewo mapads because mudumbu mangu muri kurwadza and I think kuti ndinokwanisa kungoenda kumaperiods. Ndakatenga mapad aya, iye akatorara akapfeka pad, but makuseni ndakashamisika munhu achindimudza akati sha mukauone. Akabva abvisa pad riya akabva ati tariraone kuti handina kuenda kumaperiods. Inini mulife mangu handisi munhu anojambira maperiods, iyi ndiyo inonzi nhumbu. Zvinhu izvi zvakaitika muna 2021, mwana wacho akazozvarwa muna 2022. Mwana akati ava ne3 months ndakazongoreceiva imwe phone call, munhu wacho kuti akawana namba dzangu kupi handitombozivi ende haana kana kumbogara andipa mukana wekuti ndikwanise kumubvunza pazvinhu zvaainge andiudza. Akangofona akabva ati shamari, saka iwewe wasarudza here kuti unge uchichengeta mwana wangu? Ndokubva ati kana wasarudza kuchengeta mwana wangu chengeta hako, asi kana mwana iye akura ndiri kukumbirawo kuti uzomuudza kuti iwewe hausiriwe baba vake, akwanise kutsvaga dzinza rake. Mukadzi wangu uyu wandigere naye ndakazama kuzombogara naye pasi ndichida kumubvunza kuti hauna here umwe munhu waukambosangana naye pabonde waunofungidzira kuti iye ndiye anenge akakupa nhumbu yemwana uyu,
but ndakabva ndatodirwa mbama, munhu akatanga kutorwidzana neni, takabva tatanga kurovana paya kusvika vanhu vazodeedza mapurisa ndiwo akazotoita kuti mukadzi wangu adzikame because noise yaaiita achinditi why uri kundiaccuse kuti ndiri hure kana uchida tsvaka mari izvezvi yemadNA. Ndikabva ndati no it's fine, handiti takagara pasi tikaverengerana mwedzi here tikabva taona kuti nhumbu iyi ndeyangu, but dzimwe pfungwa ndiri kutya kuti zvimwe kuda ainge achisangana nevarume vaviri at the same time then akazosarudza kuti iye ari kuda kuti inini ndive murume wake. Please vedare, ndiri kutsvakawo rubatsiro ende zvekare mumba mangu rudo chairwo hamusitomborina kubva mwana uyu zvaazvarwa. Respect yese yaaindipa mukadzi uyu aita kundipfugamira, ndizvo zvakanyanya kuita kuti ndipinde murudo naye because aiti paya kana apedza kubika aita zvekugwadama achiuya nechikafu obva andipa dish towel ondigezisa maoko, but zvese izvozvo zvakabva zvapera pakangozvarwa mwana. Tava kungogara tichingopopotedzana ende kana iye akangotsamwa nekanyaya kadiki diki anokuudza mamwe mashoko anorwadza, haasisina kana respect. Kunyangwe tichifamba mutauni hasha dzaanenge achindiitira ndinosvika pakunyara. Ndinombopindwa nepfungwa dzekuti nditize mukadzi nemwana, but ndikatarisa mwana wangu uyu ndinobva ndanzwa kutya kuti ko kana mwana uyu ari ropa rangu ndikamutiza handisi ndinenge ndaita chivi here. Chandaida ndechekuti mwana uyu akwanise kukura vabereki vake vari pamwe chete, ende zvekare mari yekuti ndikwanise kuenda kumaDNA pari zvino handina because mari yandanga ndichiunganidza imari yekuti tikwanise kuvakawo kumusha so that panozopera Joni tinokwanisa kuwanawo chidumba chedu chekunopinda. Please ndipeiwo maadvice because ndiri mustress isingatomboiti. Kunyange basa randinoshanda ibasa remugarden ende ibasa rinorema zvekuti dzimwe nguva unokwanisa kusimudziswa simbi dzinorema apa unenge uine stress unoita sekunge uchazvikuvadza nekuda kwekufunga. Please ndibatsirewo hama dzangu. Vedare, iyi ndiyo message yatatumirwa kubva kuna mukoma vedu ava. Let us give him advice mucomment section. Awa ndo masecrets nemaconfessions atanga tinawo muzuva ranhasi. Ngatisanganei kune mamwe machannels.